Now we are with Chivhayo and his ex-wife. Aiwa inawe yakatsviridza takaona nyika yese yeZimbabwe yai chema ichiti aiwa dei mukuru wemazuva anzwira tsitsi mai vevana vake. Panguva ine tiona kuti Chivhayo yesterday withdrew my charges against aiwa Sonja Matsikanda, his ex-wife, and also Sonja's mother. Panguva ine achionekwa kunzi Chivhayo akanosvika anobuda pachina akati aiwa I'm not withdrawing, but pane mashoko akataura akasvika pakuti aiwa ambuya vake panzwa pata. Sadapera mashoko anomuda nyugwa panguva ine atikaona kuti even Chatunga Mugabe akameka a comment pamusoro penhau iyi. Not subscribe or like on the bell icon. Tiona paindo yaChatunga anomuda nyora chiti never show respect to a man who uses temporary political power to attack the mother of his children plus ambuya vako, then pretends to spend a night on a mountain praying to a loving God. Which God? Vana vachakura vachiti chii? Hatisimbisi zvakadhakwa, Mwari ndiye mukuru wenguva. Mashoko anouya panguva ine anonekwa strong words abva kuna Bellarmine Chatunga Mugabe anouya panguva ine achiva director kuna Chivhayo. Panguva ine nesonoti chokwadi zvacho chataurwa naBellarmine, nyange zvako kanozikanwa kuti kaBellarmine kamunhu kasinganzwi kanodhurura nezvako, but panguva ino maevents ekuti people these days kana vachiziva kuti uyu munhu iyi ndiye akatibata mazuva ano, they do not attack him. Waita safo nauya Chivhayo ndeyekuti Chivhayo akaraise macharges against his ex-wife pamwechete namai vake, but the same night pavakange vari muma-cold cells akanospend a night ari mugomo zvake achiti ari kunamata. The question was like, ari kunamata kuna Mwari upi? Zvinogona zvichizongotisvitsa panhau yekuti yes, nhau panguva ino dzinenge dzichiendesera vanhu makoti zvinhu zvakadaro dzogona dziri ngori zvadzo nawo, but kune zvimwe zvizhinji zvinenge zvichiitika behind the scenes zvatisingazivi isu semacitizens. Ipo tisemafungiro enyu muri kudii pamusoro pezviri ichi? Pinda comment section medu dzafungiro enyu, subscribe or like cheta unohamba bewa ikwana.